Muri yeZimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Kuri kunzi kune Muroyi abatwa kuEpworth. Aiwa neuyo anozvita sekuru Ndunge, muzukuru waNdunge. Iko zvino hanzi vanga vari 10 varoyi vaya, saka pari kunzi 9 ndo vatiza varova pasi, but 1 ndiye azongobatwa. But yewe, zvita kumira mushe. 9 vatiza. 1 ndiye azongoita wiki zvekubatwa. Pane nyaya apa. But muri yeZimbabwe ndo nyaya yacho iri kubuda, ndo nyaya yacho iri kutaurika. Pari kunzi Muroyi abatwa paEpworth iko zvino. Angazitombonangana kupfeka kana, angazitombonangana kusimira, vanga vatori musho, vanga vatori nzungu yakamenywa chaiyo. So ndo mufananidzo imwe yacho yamaona yandamboisapo iyo. So ndangoya ndingoti aiwa inini sanyaya metizhen ndikuwekerei nyaya yeSMS tichimbokuonesai kuti zvichokwadi here chinhu chiri kuitika kana kuti pari kunyepwa. But inini question ndasara nayo ndeyekuti 9 vatiza sei pakazobatwa 1. Pane nyaya apa. Kazhinji nyaya idzi panozongobudikira pakunzi munhu uya kumagumo enyaya zvinonzi ari kurasa njere. Bosi ari kunzi abva kunana Bhoera Murambinda something like that. Ndiko ari kunzi abva ikoko. So vamwe vese vabva vatiza. But kazhinji kacho tikadaita nyaya iyi panozongosara pakunzi aiwa munhu angasiti Muroyi anga achirasa njere. But aiwa toda kutenda vabata Muroyi aiwa nebasa hombe munenge mabata aiwa tatogarisa katisingazvizivi kuti varoyi vanotobatwa. Ende isi tingofunga kuti nyaya dzekunzi varoyi idzedze titingofunga pamwe inyaya kana kuti nyambo dzinenge dzichingoitika. But apa vari kutiprova kuti aiwa Muroyi anogona kubatwa. Because kazhinji kacho muZimbabwe muno unogona kuzongonzwa kutenge riskiti kana kuti vanga vakarongana. Zvichoshamisa umwe kaumwe profit akambozvita paSouth Africa akati ndatomutsa munhu mupa plate kanzi chitunha chakadya sadza musi werufu rwacho. Mazimba ndazvese munhu wachaitizwa izvo zvangari muzimba. Ndosakati kuti pamazimba apa pane nyaya apa. Ndo nyaya ndakakuwekerai nhasi sanyaya metizhen pachannel yenyu yenyaya vision. Kana chingosvika pana pari first time yako tanga nekulike this video, kusubscribe mahara tibhadharise, comment like share. Uramba tichidzoka tichikupai maupdates manyama nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika